Wekutanga pfuma yekutanga Yese inonzi yaBaba. Baba mukuru Musarapavana vakatakura Yese. Andinokuchengeta hapo chingine maneno. Kumaishira kuti amani. Ndoyi vakuda ndavanyarara. Nyaya ndinayo kaita kuti munhu. Nyaya ndakaenda kuna sabhukaje. Maererano nokuroorwa kwevana vandakasungwa nemechi. Ndakaenda kuna baba Jeke mushure mekunge kwaroorwa vanokwana vana vanokwana kuita vantu. Wekutanga pfuma yekutanga Yese inonzi yaBaba. Baba mukuru Musarapavana vakatakura Yese. Mari yavakazokwanisa kupawo mwana anga ari pamba vatonzi nehanzvadzi yavo mupei wazvito kuti mwana musi akadaro. Sambo kuti vakakwanisa kubvisa mari ne$140. Vakati ndo mari yaunononoka. Nhasi ndobva aroorwa mwana wechipiri. Vakasara ne500. Grosari rakauya pakuroorwa kwemwana iye wetambo iyeyo. Vakaramwa vakati sapa grosari iri kushere nderangu. Ndakati hazviite grosari nderangu, vakaramwa vakati sara nejeda yenyu grosari nderangu. Ndobva zvadarika. Ndobva kwaita mwana wechipiri. Ndobva kwauya mari inobva pambonano tsvagirai kuno chigaro makandinzwana. Ndobva yasara hafu. Yauya mari yekupedzisa 180 mwana akanga arwara. Ndopakabvira mari iyoyo vataura kuti kuda pfuma yavo. Yauya mari iyi yakasheyiwa vakati ndinokupa mbonano netsvagirai kuno $45. Yechigaro haisi yako ndeyababa. Ndikati ndikuzvinzwa. Asi nyaya iripo ndeyekuti mwana wekurwara kwanga achiita. Ndakakwereta mari ndati $300 kuti arako muzomona kufamba kudai. Ndandichifungidzira kuti pakuroorwa kwaita mwana wedu chabatsira kuti gononge ndichibhadhara mari iyi. Ndikanzi mari ndeyangu yekuroorwa kwevana vangu. Mari yemumunda mangu ndo yaunochera chuma chakuchera icho chokuchengeta vana kubhadhara mari iyoyo. Iyi ndeyangu baba. Kana ndachinja ndopanichakupa mari inoita $45. Ndikati zvisinei dendai. Zvadaro imi ndipo ndikasimuka ndikaenda kuna baba Jeke ndikati baba ndauya inini handizivi panawo nditanga kuroorwa. Panoroorwa vamwe handizvizivi. Pamweni ndiri kudii ndiri kurasika. Baba Jeke vakati hazvina chakaipa mwanangu kuda kuziva kwakanaka. Hama dzavo vakambovaudza here? Ndikati pakuroorwa kwemwana iye ndikamboenda kuna baba mukuru. Baba mukuru vakauya. Pfuma zveshuwa yakabviswa iyoyi yekutanga kwacho. Havana kana senti ravakasinda mukomana. Saka ndauya kuti ndizive pamweni ndiri kuvhiringika mafambiro mamiriro anoita zvinhu. Ezvo zvingomana uyo aroora wekuti ndikuenda kumari chekuti awane mari yekutani. Ndikati zvakanaka mwanangu. Shimira ndimushedza auye kuenzanisa ise zvawatoda kuenza. Zveshuwa baba mukuru vakatumirwa mupurisi. Zvikanzi Nyamapeni tanga wamira kushandisa mari yako. Amainini vako vamhangara kuti tienzanise. Saka ndandati ndakashedzawo sabhuku kana sabhuku zvemari matogara pasi petaundi. Zveshuwa Nyamapeni vakasumuka vakaenda kuna Jeke. Vakati Jeke handigoni kuuya padare renyu. Handiuye ipapo. Jeke ndobva vazondishedza vakati mwanangu ndandifunga kuti kukumbira kwavaita kuti titaure tichataura zvemadi yako aramba. Ameno kuti wodii. Ndopandakati baba inini ndimukatoziva kuti ndingagadzirike sei nokuti ndinoda kuziva nokuti ndicharamba ndichiita hedheki nevana vemufa kana kuti ndinenge ndichikambira pasiri pano. Ndopavakandipa tsamba yandakauya nayo kuti ndizofira mudare remuchangano. Baba mukuru mama kateerera here mudzimai achisana kuti pamwe anoda ku vanokontrolta kana yataurwa mwana wekuzunzi mwana aiwa yakatitanga ndiwa asi nyaya yemabhiziniswe pfuma akauya mukuwasha akauya sadoni amai avataura vachiti musha uno animapena mugoni kutonga musha uno unonzirwa uno saka hapana chenyu panoibhaipa ibhaipa saka uya mukuwaisha uye kana kuti nati kunotuma musha uku chende yako kunotuma musha wamunoda kuwa mwana iye
ava vakasvikiwa nasadombo vakabvata nyaya ndinetseba rega ndisimudze kuna guru vake ndobva vaenda kuna mukoma wangu mukoma ndokazoyanuvaka saka nyaya yari kutaurika kai mukoma ndovanyaya dzangudzitsitsini kuti mutsamangurira pamusoro pepfuma ndakaroga sei kuti makaifambisa sei makaiita zvii zvayakaita ipfuma iri kutaurwa novava imwana uyu haisi pfuma vaitsvakirai iyoyo yacho tsvakirai kunonombona tambanudzei kuti tsvakirai kune mwana yakauya ndikakuita zvakati sababa tsvakirai kune yekutanga yakauya pana mukoma vakauya totsvakirai kunochiita vakeanombonana apo pavaziva kupedzisa patokuwa mari yauya shuwa iyoyo yacho iyo isinombonano yacho kauya kuti yakauya ikaitwa zvakati yauya takaiti mari pane mari yamai imbonano koziya tsvakirai kune pambazvabharanzi yamai imbonano takati pamari yamai ndopano mari yenyu yekuti munotora yenyu mbonano ava yakasara kumukwasha akauya uyu noitsvakirai kune yakasara kumukwasha uyu munotora mari mari dzakasara chigara matanda aiwa ndeyavava yakauya mari kuti pamari yakauya mari yakati yakauya 200 yauya 200 ndebva iyi muri ndemunina wenyu akafa akafa tati pauya pfuma yemhuri yomunin'ina akafa anova nemhuri amai ava nemhuri pabva kuda mari ndetirikubvunza kuti mari iyoyo yababa yacho maitora makaita sei makaenda naye kumba kwenyu here makaita sei nokuti imhuri yomunin'ina ndikaudana nakamai vandiwato makaita sei ndakaitora semari yangu yababa taurai pamakaenda naye semari yababa ndakaishandisa ukaenda naye kumba ndakaenda kumba ndakaishandisa mari yanga inangosvika ipo yange tine shoma kuti ndaitedza ma20 kungotipepara tunguwacha hana kundii oyo ma20 aya makaendesa kupiro yakutenga shoma maenda kunaye kumba kwenyu muchidya muri kumba kwenyu kana vakadzi vakadzi vangu vakadzi nhaka yamukagarai maidi kusiya mari kunhaka ndakasienda muchironga muchitengerwa shuga zvokuku zvoitwa ndakasiya mari yekuti mwana wangu aipa paano mukadzi uyu aende kuroora ndakaisiya asi kai makaenda kuchidzisa vana vavenyu kuti vaende kuchikoro vakadzonga kuchikoro $20 munobhadhara uku nonzi amaisara muchizvionera ava angagona kuchengeta mari yangu avaigona zvinodzasvika pamwechete asika mukadzi onhaka ko munogotora here mari yemukadzi onhaka muchienda naye kumba kwenyu vamwe vakadzi mupa vakadzi kumba kwenyu kuti chengetai mari handinogokochengeta amuchengeta ko makaityira kuti mari yakabeserwa mwana akaityira chengete mari mukadzave ndakaijira kumba kwangu kusina mudzimai zvino mudzimai hakuna vanhu kune vanhu handisi kana muchizamba makatenga makatenga nyama makatenga shuga kana mazai zvokuchiyo kumba kuvavo zvajiwe kumba kwavo ini ndakasiya ndataura zvaidyiwa here mukadzi wako onhaka ndosaka zviri pfuma yenhaka inoaazapama hamugoni kutora pfuma yamai kumba kwomunini muchinodya madzimai nenyumba kwenyu ava vane munini vasara vachitambudzika hazvisiri maifanira kutonwa tii muri pamba svondo muchitodya mari muri pamwe chete muchironga muri pamwe chete
Kema ndiko baba pano nyaya dziripo. Kwanti nhaka ere Nhaka iri yapo pano nyaya dziripo manje kakozera kuisa mari ndipa. Sorry, baba vatanya nyaya. Kumashuro kwavataura vakati mari yakabviswa tsika yataura namaya. Baba ava vatadza kutora mari yenhaka iyeye vachidyira kumapa amai. Havana kumbokutaurirai kuti imari iyi yavakatora yavetsvagire kunonombonana. Amai vambotichasiya $45 naamai. Hatina kumbonzwa kuti imari iyi yavakanga yavunzwa itsvagire kunonombonana yavakabva vana nadzimai vavo. Yavakazonodyira kunomwe mudzimai asi muridzi wevana kubereka kunorwadza vana. Ava mune kuwanzvika mana. Vari Roma. Isu tagara nhaka idzi. Tinosiya ipapo vachitifonera uyai kuno uchikuidza basi idzoka ndozvinei. Ukadadamira. mukagadzira sei kakuti apa pakatadzwa shuo takaona munogadzirika sei pane mwana anzi akarwara kune chikwereti Mwana akarwara Hantu unopagadzira sei chete chigadzira chigadzira aiwa izvo apa murini wevatongi ndikagona kuti ndipagadzira nasingataurike chomwana tomapindura imi varume ava vataura kuti vapinda kupozisa venyu muchagara kumateresi ati muchapagadzira sei ndakukumbira dare kuti iunze dare rinotodzoka kwamuri baba kuti miri ava kukwira dare vakurwadziwa dai vanga vasina kurwadziwa dai vasina kuya kuno saka vauya kuno kudare isusu vedare tava tadzoka kwamuri aiwa kana ndakatadza zvadzorera mari yangu aiwa kana nekuti ini ndakatotora pasi pangu amaya vataura izvi ndakandikateerera nokuti pamwana ndakarapiswa pakaita mari yakati saka ndakataura nababa kuti mari iyi yakuda kudzorerwa ngaitisasirana inini baba nenama tidzorere mari ndekutinodare zvine munozvigadzisa sei vadzorera mari nakutoti mimi titsvage mari isamuzvimwenakarwara toona kuti zvikwere zvikanzwa sei nekuti mwana wedu ndakarwara dhara handasoti sabhu ndakaenda kana sabhu ndakaenda kusvikako vakasvikako kanzura dare kuti kukunda kuya kudaro handazisi kukunda kuya kudaro anyamafini rusoro jinae akukwira rusoro jinae ndumudzidzisa ndoti muvhara nyaya yeimiro vanhu vane mavhiri nematombo munotunga kunyika mvara nyaya yei maifanwa kuita sika vana varorwa uiresera vana mari yapuwa zvishuwa kasi mari unotakura yekuda nayo nemwe mukadzi panokutora chibidu imwe yacho kuti ngatishandise zvakadii ukavhara chakashaka mari haitakuba mari tinoigira kune mukadzi bayabva pabva mari tomaitoita seoaana handitakure mari saka munoti kudii majari paanoenda kuzokuti ava nechibereti ndagona kugara yagona nanyamaroka yamugona ira kuti mhosva kana yagona nayagoneiwe ndaitase ndagone dare ndorinotakura dzorerai asirai mudzimai azore chibereti vana hana kumira kurorwa vachangororwa kuti vanhu azvona kuti amai anenge rorwo rwakanaka infections acho zvokaita zvakaita izvi vakaona murume wese anotaakudza hasha kuti ndodzorera zvese ada kuti vhara manje sati vhara tokomudzora oza vashafu munhu amira sababa nepamwe pari vanezvenzvo patikurisana inyaya yekuroorwa kwevana pagumbezi gumbezi vanoti ndotakura kusvika kumba kwangu zvisina adzimai vangu rekutanga racho vakatombonditorera ndechikama ukazogara pasi vakati hazvichasi vakatombopedza tondorumba kwavo iyoseeranyamafeni ndizozuva chinditaura aiwa ngati chivanhu chedu ngatizouzve
Andakakuya ndaenda uku ndasvika ndosvika kana dai musingapinde mubhedroom namai asi ipai muchapuwa iyoyo mutorerwa mubhezero murese mufuwa anzwisisa kanyama takukombedza mushakoitwa ndatini nayo nditembo kombedza naime ene nechimwe chandoda kuti muzive mari yemwana womufi kana yauya inofanira kuva danga rehuku pamusha pake iye mufi haifaniri kunodhivholopa kwomumwe mukadzi hazvisiri izvo unofanira kutorongera zvekuti iri pamba pemukadzi upi iyeyo nokuti ivo wakutora mari iyeyo wakunovaka danga rehukuma kwako rinobhenefitisa vana vako iweyo kuratidza kuti vana ava vana basa tikadaro tikuenda ku tafara mavhuma tikapedza nguva ndaada kusiya ine haichapedzisa aine mafene nokugara pasi mudzimai wanyu moona kuti magadzisa senyaya pabatara zvikuru kubedzi kana ukazviita murume handingakutudzorera wozokasvika kutara osorema munoda kutaura vasati vasumuka kana kuti kufundwa kudarira chino ndikutora pamari pa$200 yakabhadharwa nemukwasha yakauya nemukwasha amai zvisati vanga vane 100 yavo baba vane 100 yake amai ava vakabva $45 saka ino $55 ava vachadzoserwe here amai kana $45 achandina kupiwa havana kupiwa imwakuri mari yakabviswa yekuti vanhu vadye vapakecheka nayo kanondo ndakanzwa kachidwa namari tida kutevura zvinenomamaya vanodurasenonomamaya vanodurasa umasiwayo mabhedu kasi kuzazobezera unaro zazuzora rakatodzoka nguva yacho rakatodzorewa nguva yacho rakadzorewa rikauyakugaisa rechipiri iri ndoranga vatoti kumukuwasha ngariuye ndikutorida zvamai mhandi harisuda rinofugwa nomubva ngarikasike kuya zvamai avanazvomusacheka kabhubhezika ndikuda bhubhezi kupere kuti riende kumba kwako ramai ava munozowaitira kumashure zvangu zvau mazvita inemosaira mari yanyamapenidzoriwe nhasi usiku uno aiwa timunaninazo iwanosaira nhasi indapedzera nhasi iwautisana tokona step yenyu yekuzamari aita basa mazvimirira ekuzi zvashara pachitoromutsidziba izvo chendai kumba mogara kupi mogara kupi Shirikadzi mwamuna murume anonzi Jacob ndesa mukwanguye munoenda mabhadhara $100 iyo kunasa kumujeki kudedza mhuri yavo kudedza bangura chendai kumba nhasi